Masquera say Zimbabwe, welcome to our channels in confessions and deep secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana ujinga ugaraka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe, tangigranya buditwa ni the Mashingo Mira Yabuda ishara chiti Mashingo Criminal Investigation Department CID Law and Order wavura a docket against the former Citizens Coalition for Change national organizer Amos Chibaya, which is former spokesperson where Citizens Coalition for Change Yasungirwa Ostallos Siziba nevamwe vese vari kunzwa vakavhizitira ma-stranded villages ayo akadzingwa padzimba dzavo kumushandike nemasvingo mafamilies aya akapiswa padzimba dzavo dzavaigara vakapwanyirwa dzimba negovernment under the operation no to land barons and illegal settlements on state land. So the blue movement iyo yaitumiwa na Amos Chibaya pamoja na Yasungirwa Ostallos Siziba pavakaenda kumasvingo after their meetings vakavhizitira vanhu kumushandike vachisympathiza nevanhu vese vanga vakapwanyirwa dzimba dzavo vachiassessa maneeds avo vachiplana zvakare mobilization yema-resources anosanganisira chikafu nemafees evana vechikoro vakadzingwa muZimbabwe. So zviri kunzi vaOstallos Siziba nava Amos Chibaya nevese vavanga vanavo vari kusungirwa nyaya iyoyi. So far the Masvingo spokesperson vakuda kuashedewa vataura vachita vasati vareceiva any report as pari kunzi masources ataura neThe Mirror ataura achiti pane docket rakavhurwa under case number ER224 rakaopenwa kuMasvingo Central Police Station musi waMarch 5 mugore rino 2024 zvichinzi the police iroda kusunga Amos Chibaya Yasungirwa Ostallos Siziba nevamwe blue movement under the Maintenance of Peace and Order Act MOPA. Vachibaya vabuda vachitaura pamusoro penyaya iyoyi yekunzi vari kuplana kusungwa nemapurisa vataura vachiti police haina case pamutemo uyo zvinzi we are desperate and vari kuda kuvictimize the opposition. Amos Chibaya vakabuda vataura vachiti this is hogwash. We visited the police at their homesteads. We visited these people at their homesteads. The Maintenance of Peace and Order Act MOPA does not apply where you visit people in their homesteads unless it is a rally. It was not a gathering. We were just passing by, empathizing with the affected villages. This is madness. Anyway, we are waiting to hear from them. Those are Buddha. Chitaurwa naVaAmos Chibaya muZimbabwe. The Maintenance of Peace and Order Act yakatanga muna November 15 mugore 2019 ichireplace the Public Order and Security Act of 2002 chapter 11:17. This act govern gatherings, processions, public demonstrations muZimbabwe. So ndo iri kunzi iroda kuapplywa ichisungirwa Yasungirwa Ostallos Siziba naAmos Chibaya pamwe chete nevamwe vavo veblue movement. So vaChibaya navaSiziba vakavhizitira ma-evicted villages vangatengesa ma-properties avo vachida kureisa mari dzekunorenta muma-neighboring villages muZimbabwe. Pakataurwa pachinzi vaida zvakare mari yetransport yekumuvha zvinhu zvavo zvinyarwadza zvizhinji zvisingaite. One of ma-villages akatengesa his Mazda B1600 for $200 kuti akwanise kuwana mari yekunorenta to another place. Mbudzi hanzi aitengeswa nema$10, machickens achitengeswa nema$, ma-roofing sheets achitengeswa nema$3 muZimbabwe. Nyenorwadza nyenosirisa tikazive kuti zvakamira sei. vaAmos Chibaya naYasungirwa Ostallos Siziba vachaibuda here nyaya iyi kana kuti
one of my Twitter users abuda achikonfirma nyaya iyi va Enjobed Rugenje vabuda vachikonfirma nyaya iyi ndafunga murikuona tweet poster yakanzi these young men at Ostallos Siziba and Amos Chibaya arrested by CID Law and Order for breaching the MOPA Act, the MOPA Act, following their recent visit to Mushandike, where they tried to sympathize with the victims of demolitions that were recently held. Next time, play within good bounds. Ngamangunzwa va Enjobed Rugenje vachikonfirma nyaya iyi muri Zimbabwe. Tisingaziva kuti munoiona sei tiudzwa mufunga pamusoro penyaya iyi comment section. Pari zvinoda kusiya muchiona video rava Amos Chibaya na gift Amos Chibaya nevamwe vavo vachitaura nemavillagers akapwanyirwa dzimba kumushandike uku. Tiona video muridze zvamufunga pamusoro penyaya iyi comment section. Ndavakamusha ndonziputsa apa ndinenherera hombo mandiputsisa musha saka ndinoenda kupi inini baba vane dzakaisa kuti kwesere kuti mwana putsa musha asi vari mumusha ndodyei chikafu matwa yazvina basa siya ngombe dzidye akumana tiri kurwadziwa izvozvi zvindiri kutarisa weather kunenge kune makore kuti mvura inganaya anytime munhu muchangova muri kupi mvura ichinaya pokutangira chaipo hapana kana dei mvura ikangona yavo inongoti tina yavo kana vanenge vakangoduka pavakaduka ipapo. Tine project for example iri pamusoro apa ine nguruve kuti ashifte nguruve dzine vana hazviiti kuti dzishiftike dziende dzinenge dzine mauta dzimwe dzinenge dzine vana dzimwe dzisingaiti. Tine project yehove like tine mamwe ipapo pane hove awo tine dzimwe hove dzatakapuwa futi negovernment semaproject atanzi tiite hadziiti kuti dzishifte nguva ino inguva yekubreeda ibreeding season yehove kuti dzishifte pa7 days dzatatapiwa zvazvisingaiti. Saka kurova kuti kusaenda kwedu isusu kwatakaita hakusi kuti hazvitoda kuenda but hatina kokuenda bhozi hatasvika. Tine vabereki vedu vamwe vane vezvikoro vari munomu vana vezvikoro havana kokuenda kuchikoro but mumwe wakarejista grade 7 ari kunzi ngaaende izvozvizvi anoenda kupi. Tine vana vakabhadhara maschool fees ari kunzi aende kwaari kuenda kwacho ndekupi kwaari kuenda kundobhadhara school fees anoiwana kupi. Takabhunya dzimba dzatavaka dzimoona dzemedza imwe imba iri panapa tata akavaka munhu achifunga kuti tatakati vakafunga tasvika but now taputsa ende vanhu vakaputsa ndo mari dzavakazi vari kuroja nadzo vakatengesa mazen'e aitengwa nema$5 mawindo aitengwa nema6 money huku dzatengwa nemadola ma20 ng'ombe yaitwa ndine good example yemota yakatengeswa $200 pane chidopanga. Tine muona tatinawo tese tichita muono tangova vanhu vanguva empty tangova vanhu vasisina zvokuzwa kuti toita sei. Ndarwadziwa zvikuru kuona mai size ndo size yamai vangu ichibuda musodzi mai pamai tiona tichimanya paya taida kuti tidzivirire dhimoni iro riri zano yakaunza vanhu muno munzvimbo ichitiraya kuwedzera nhamba yemavhotsi asi tarira mone zvavanogona utsinye noumhondi umhondikawo inguva yekunaya kwemvura uputsa dzimba dzevanhu ndochi nevakati tanovaka dzimba uko chiuya munogara iko. Tikanyora list yevanhu vari kuda maschool fees vacho nemazera evana tikakwanisa kuwana maage group avo nechii vese vanoda rubatsiro rungave rwezvekupfeka zvingave zvekudya zvingave zvekuti vabatsire kuti vaende kuchikoro tokwanisa kuti timbotsvaga rubatsiro semhuri yavachamisa inomiramira kuti ikuchengetei.